views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Maswera se barista Jojo 24 panapa maswera se. Timu ka chokwadi chiripo ndechekuti ndati ndingoti turuturu pageza speech yemusi weFriday. Ndati ndingoita emphasis from maaudio maviri matatu andaisa paNew Zimbabwe Movement. But ndangoona kuti aiwa timu iri munhu amungangosarika futi. Saka ndati ndingokutumiraiwo this audio. Kungosimbisa maaudio andaisa paNew Zimbabwe Movement. Kuti varume Geza and Geza Revolution chimuforimbo chebhegi chekuti imi macitizens emunyika muri kunohenga nechinhu chisipo. Mahenga avageza vari kutotambira kuYouTube necontent creation yavo. Point number 1. Point number 2, vageza vari kutopiwa mari nemadonors vanoda kuti vafungidzire kuti nyika inonzi Zimbabwe ichazenge yani utungamiriri hwavachiwenga. Because vageza vari kuzvipozishena semunhu ari kufaction yavachiwenga. Ende vanhu vari kushanda nema-insinuations ekuti because vachiwenga ndivice president ende zvavari vice president ndivo next in line. Saka ngatigare takatolaina mapockets edu kuti timu iyoyi ichingopinda taakutodla. Mukunzwa nyaya ndeyekudya mabhegi kwete yekuti nyika ngainake. As long as vanhu vasiri sincere and honest kuti guys, you have been in this system for the past 45 years. Murimo muchitenderera muchidya vanageza vakamboita ma-MP vanhu vachiri marema, vakazoita ma-MP vanhu vasunuka vakavavharira panze vakavhoterawo vamwe. Ndo pane hondo ipapo kuti vazovhoterere mumwe. Ndaifanira kunge ini ndiri MP kusvika madhonga amera nyanga. Ande muri kuzviona. Saka chigemu ichi chigemu chebhegi. Saka imimi ma-citizens of the country musafe makaitiswa. Mugozanonaidzwa navo vanageza ava vachiprotecta system yavo. If Geza is sincere, ngapwanyika system yatinetsa. If he is sincere, he is not sincere. Because all he is doing kumendena system, this very system yatichemedza. The very system yakatitorera mari nguva yemakwindiriyoni nemaziriyoni. Tine mari dzakarovera kuseri kwedhoo. Nana gono. Tine mari dzakaparara. Just like that. We were in business kaisusu. Anditi. Tikangokaruka zvongonzi mari yese yawaive nayo yese haichaverengwa. Tamu US dollar. Vaida kuti tingokaruka tamu US dollar. Titange kutsvaga mari panyuwani. Because US dollar tatisina kamuZimbabwe mind you. Saka pavakatanga kuti taaku US dollar, ivo Reserve Bank isina kuita ningirikiri convert mari dzevanhu dzemakwindiriyoni kudziconverta into US. That's why this government is stealing from people. Munhu tinongobirwa takangosvindura kudai sematemba. Government yekupi inochinja mari isingaconverte mari iri mumaakaunti emunhu to the current currency yavaconvert yavachinja yacho. Makazviona kupi imimi? Saka tiri kungozongokaruka tasunga. Ende Zimbabwe ndo pandinotaura kuti problem yatiri kuita maZimbabweans takadzidza zvinhu zvakaora.
Hapana kana 1 muZimbabwe akamboenda kana kukoti kunosunga gavhumendi kuti ipe vanhu mari dzayo dziri mumaakaunti. Hapana, zvangovharana zvakadaro. Kuita kunge kandri yekwamaichaza, nyika inoitwa kunga seinonzi musika, nyika inoita kunge kasmall kaprivate house. Makazviona kupi izvozvo kuti nyika inongoita impoverish vanhu vayo, so just like that. Ipo paya ndo pakatanga kubarwa marombe. Ipo paya pa2008 ndo pakabarwa marombe ese amuri kuona kunetsa munyika. Marombe ese akumhanya achita muchikachika, achita makombi, achita musika, achita foot and mouth. Marombe akabarwa ne2008 dollarization. 2009 ndokwakabva marombe ese akunetsa munyika. Ndo pakabva mentality yese yamakona yakuitwa nevanhu yefake democracy. Vanhu vakungofungidzira kuti vakangodai so politics vatoone bhegi, vangodai mupolitics vatoone bhegi. Guys, as long as isusu macitizens tikasazviziva kuti we are on our own kuti nyika inaki, hatina zveumwe munhu achambobva from heaven kusikosunungura nyika iyi. Zimbabwe is only going to be a better country through a collective efforts by the citizens of this country. Zvokuswera muchiitiswa, tarisai politics dzedu, chekai macharacters. Kubva 1980 macharacters ese akatanga kupinda mupolitics, and these characters vandiri kutaura vatove nematumbu nekupusisa vana vemuZimbabwe. They don't have less than 20 years experience vari munhingirikiri mufield yekupusisa vanhu. And you have allowed them kuti vazari vachita matumbu. Kusvika kwazopindawo vana dumbu zenene venyu vana Chivhaya. They are just new babies vane dzungu muchigame chekupusisa vanhu. But otherwise tine vakawanda, the likes of vana Tendai Biti, vana Job Sikala, vana Woshwe, pese kukatisa MDC kubva payaka originator kusvika mazirioni, MDC chakati, MDC chakati, MDC chakati. Vese competition yekupusisa vanhu ivo vachita mabhegi chete. Today we've got vamwe vanhu vatori mamillionaire nekuda kwekupusisa vanhu chete. Havana kwavakashanda vanhu ava. Vese vaingodya nesystem, whether vari kuopposition, whether vari kupi. So guys, chigame chekupusiswa isi chimbochisiyai. Ngatibatanei isusu macitizens emuZimbabwe, ngatiitei gravitate towards one another. Vanhu vari senziye, uyai tibatane. Nyika iyi mukaramba makati vavava makasvinura maziso, munongosiyira vana nhamo muchiita foot and mouth 10 years down the line uchingoshandira toilet. Vamwe vachita mota dzekukanda mudenga sounga maswitsi, imi muri busy kungoshandira foot and mouth. Mapedza muri kuenda kumaschools ekuti mafees amuri kunobhadhara haareve chiro. And no one is controlling anything. Nyika iri kungoregedzwa ichingoita ingori paautopilot ichienda. Asafa ameno is survival of the fittest. And you are okay with it. Because unonzwa munhu achizviti ndine musika wangu chero zvangu zvichifaya. Umwe achizviti ndiri kuzenge ndakaita mushikashika. Muri kuita mari ipi muchingobhadhara matogate kumapurisa everyday, maroad block everyday. Nyika inozara mabhero asi mabhero asingatenderwi kuti apinde muZimbabwe. What kind of a country is that? What kind of a country is that? Ari kungopinda mabhero. Kokungo authorize kuti mabhero ngaapinde votora matex. Zviri pachena munhu opinda nebhero rake zviri pa forefront. But they choose kuti vaite enrich certain individuals. Vari kuzimura, vari kupolisi, vari kuCID, vari kupi, ndo vari kubenefita. Very little vari kutenga dzimba. Imi muchingopusiswa chete. Ende vari kupusiswa vacho ndo vakawanda. Of the 16 million evanhu vari muZimbabwe, probably 10 or 11 ndo eligible voters. Of the 11 million eligible voters, probably less than a million
ndo vari kunyatsodya bhegi mutaka wenyika. Imi muri kuti nzara pane vari kungotenga chingwa vodya 1 loaf vokanda mubhini because they've got excess money. Iwe uri bhizi kungochema wada ende ndiwe futi uri kuenda mubhaloti uchinovhota uchinoindosa the very system yakuchemedza simply because uruda kungoonekwa wakapfeka rigaria inodyiwa, uda kuonekwa wakwira mubhazi rekuenda kuheroes eka remahara kunodya chicken ini. Is that life? Guys, rambai muchingopusiswa. Same team iroro rekukupusisa rakutsvetera igeza uyo tsve. Imi busy iyi geza chii chacho. Iyi geza revolution my foot. Yekuzanonaidzwa. Munozanonaidzwa kusvika mese muchaparara. Generation izvo zviri kudirirwa mitoriro iri kudirirwa chii. Hamuchifunga kuti muchawana something from new generation. Forget. Mi generation iyi iri kunyepera kunge inoziva stereki, iri kutambira mota, iri kuda life yakapfava, iri kupinda musocial media ichitengesa the very system yachemedza vanhu. Mi generation imi ndimanetsa imi generation yakanyatsoziva kuti Zimbabwe yanga yakanaka. You are letting the new generation down. Because hamusi kuda kuunderstanda kuti kwatakabvawo kunyika yaive neuchi nemukaka. But instead, you are very selfish. You are very selfish. Kutanzi ndikaita kamushikashika kangu uchichaja yawada. Hauna kana basa nazvo kuti uri kubhadhara mupurisa kati every day kuti kombi ipfure. You don't care. Isiri kuti guys, ngatibatanei tiite zveNew Zimbabwe agenda as a collective effort tese sevana veZimbabwe. Nyika iyi inakire munhu wese. Izvi zviri kufarira kuti ndiri kumeka mari uri mushikashika but probably unotori nedegree rekuti ungadai so uchitoshanda basa rinorema ende uchitambira mari nemusoro. Ende ungadai wa very far in life. Unofunga nyika dai yanga ine maindustries zvayanga iri kubva kuna 1990 kusvika from 1980 to 1995, 15 years after ningirikiri independent. Zimbabwe yanga yakanaka ishi. Yanga yakanaka Zimbabwe ishi. Those who have witnessed kuti nyika yaive neuchi nemukaka, matrain aya ari barirawo mhanya akawanda, matrain aya. Mazupko akazara kwana machipisa uko guys. Kwa machipisa, kwana makomva, kubudiriro, kumbare, kuchitungwiza, kwakazara. Ingori barira wa mhanya, mazupko. Kuzoti anoenda kunze kwetaunda uko. Kwakazara mazupko mamwe achita maboterekwa. Life ichifaya. Ndomva mazodini. Izvo zvimapapi. So vanhu vaya vari kufarira kuti train yakapwanywa tistai in charge vari kushika vachipa mapurisa mari but burden yekuti akavhe mari yemupurisa kukwidza ningirikiri price yekombi kuti iwewe uri kunovhota uchisa muX life yako inyatsooma zvokuti dhu ende muramba muchingopusiswa hamusvinuki. Why musingasvinuki? Guys, we need to get to a situation whereby we must accept takapusiswa tikapusa zvikakwana. Right now ngatisvinuke guys. Mimi muchida kuti nyepa iyo tizenge tiri kuza muri kudya chii kuZANU-PF kwacho? ZANU-PF yacho iri kungodyiwa nevashoma. The rest muri kungoperekedza vanhu kurarama. Chenyu kuzongopfeka marigari ane makapu nekupiwa free fibros nguva yeelection zvavharana. Asi mwana wako naye akagraduate ari kushandepi? Mungapinde mugovernment mese mukakwana, heyo government yacho apinda munopiwa nzungu. Munopiwa nzungu. Zimbabwe ndo ine mapurisa nemacivil servant anotambira peanuts. Tukundwa nemabidi nemaningirikiri nemamumbwa anonzi mamumbwa nevamwe. They for a better salary.
mari dzavo is equivalent to 500 US. Vedu vari imari mucivil servant. And you're okay with it. Muchingopusiswa. Nemi nemawandira makaita macivil servant nenzungu dzese dzamuri kutambira. When it comes to ballot, munobabaika mumaballot imomo muchiita zvisiri. Guys, musangopusiswa. Tese tukuda eZimbabwe yakanaka for all. We need to unite sevana veZimbabwe. Tese zvedu ngatisvinuke. Ikodzero yako kuti iweweka unofanira kunge uchisvinudza vaviri vatatu every day. Zviudze kuti ndichasvinudzwawo vangu vatatu kana 5 per day. Panopera mwedzi uchiita 5 per day unenge wasvinudza vangani? We are the majority. So why tichiswera tichizadza masocial media tichiitiswa? Ukacheka timu rese riri musocial media mufacebook, ndinombocheka kaini. Timu rese rinenge rine kuma 100 500 chakati followers riri kudya necontent riri kunze kweZimbabwe. Harivhote harise kana X timu iroro. Asi imimi muri kuwana zvimadhata zvinorwadza, ndimuri kunofollowa timu iroro muritisa mari richikanda dzimota richiita sei richiita zvekwana wikino richiita zvekuchi richiita most of timu racho riri kuita zveZANU PF futi. Muchingopusiswa. Munhu muchingopusiswa vanhu vachingoita zvimufurumbo zvavo zvebhegi. Mazimba munonyanya. Munhu ngaangoita even social media atange kukurira hembe muone within 2 months anenge ane million followers. Neungokurira hembe chete. Muchingoitiswa. And the people are making money. Iwo uri kunotambura kuti uwane data. But there's more data that you have. Uri kunoita zvisina basa pasocial media. Why do you do that, maZimbabweans? Munogwadza manzwa. Muchiswera muchitisa vana geza mari vari kutambira necontent creation vari kuSouth Africa. And you expect kuti Geza anochinja nyika. Chii chaanochinja? Geza kana achida kuchinja nyika ngaatange first akondema the very system that made us kuti tiswe patiri papa. Zvake zvokuda kusoroita muhypocrite, chihypocrite chake chekuswera achida kuataka maindividual. Nhasi ati nhingi chigananda, mangwana nhingi chigananda. Ko system yacho ari kuisirei? The very system iri kugadzira zvigananda. Zvigananda izvi hazvingokarika zvazvibhadhara zvega. Hazvikarika zvatora macontract egovernment from Norway. Muchinyeperwa kuti anzi president, vice nhingirikiri, president vari kuzotonga nevana vavo. Muchinyeperwa, muchiitiswa nana Geza ava. Makazviona kupi izvozvo? Makazviona kupi zvichitaurwa naGeza izvozvo zvemaillusions zvokunyepa izvo? Kupusiswa zvese izvozvo ari kuzviita kuti aprotecte system inonzi ZANU PF. Government yeZANU PF ari kuida. And they love it so dearly that he does not want anything to happen to it. Therefore, according to him, kusacrifice vanhu vavasiri kuda, vogadzira nzvimbo dzevanhu vavari kuda kuti vapinde. Still is the same system. Saka chii chamunenge muchiitiswa ipapo nana Geza? Menoitiswai, mboitiswai. Mozotiudzawo kuti muchasvika kupi muchiitiswa nana Geza. Ndangoti ndikuudzei nhasi macomrades, macitizens. Ndangoti ndikuudzei pakazara macomrades pano pane macitizens, pane everyone. Hama neshamwari anasahwira. Ndangoti ndikusvinudzei nhasi nsandarara kuti guys, musapusiswe.